chero wambudza mune chingwamba imomo ndemutingana pa maimbotsvaga mari ndipe andivatenga chingwa right number yaiswera letu iyo yesvuku yati zaendepi right aiwa len mary isama earphones ndinoita basa wakaisama earphones please akangwe mukomana wacho akaramba kudzoka mukomana wacho hadi kudzoka ukubhutwana right MC fona pa number dzakapinwa idzo number dzakandwapo idzo nofona ipapo fona pa number dzakapinwa fona ne WhatsApp pa number dzakapinwa idzo aiwa ita WhatsApp calling fona pa number dzakapinwa idzo WhatsApp calling erina anogara ari pana pa number ma comment section apo erina anogara pa comment section apo MC page fona pa number dzakapinwa apo idzo manje uda kusama news kana chinopona mwana awisi manews dia wachinopona mwana it's unhygienic mwana very unhygienic hanzi nandisini murume ndakaramba wangowana kurowa MC page nefoni yako 1 iyoyi iwenda pa WhatsApp fona pa WhatsApp pa number idzi nefoni yako 1 iyoyi handiti makomenti chazimaverenga tapedza pana pachadzokera kuma comments kana tapedza fona nefoni yako yoyo 1 pa WhatsApp unongochi fona ipapo pa number dzakapinwa idzi right guys imbondiudzai kuti muri kurwirei mudzimba menyu muri kuroveranirana chi edi magazi muri kuroveranirana chi guys why are you fighting kudzimba kwenyuko chichanetsa kuti murovane nevarume kuzosvika pakuti bayana nezvipanga
nekutana zvamashura chii chiri kuitika noveda kupedza shungu zvii zviri kufamba sei fonai panhamba idzi fonai panhamba dzandakapinda idzi kwai mari ndoinorirwa chete right mirai tinzwa hallo hello sisimeni muri sei ndiri MC page namba yakapinwapo iyo talk show iyo namba yakapinwapo ndiyo unofona kuwhatsapp right ndatora muri sei sisimeni ndiri raitika njani aiwa ndikupinda muna mucomment section mate ndachipinda muna mucomment section right chii chikuchii what's going on chakaitika ndechekuti ndakaverwa 2013 18 ndarorwa 2013 zvinhu zvacho zvaingonetsa simeri taigara tichingorovana anga asingadhakwe anga asingapute fodya but taigara tichingorovana every day almost every day kuhura achihura tichingorovana unozvati unombotanga uchaenda kupolisi uchiti maybe polisi inogona kuti but polisi yakasvika pakuneta vakungoti tauriranai mofanira kuti mutaurirane pambacho unotoenda une mavanga kupolisi wakazvimba uchibuda ropa uchiti akanga vakanondiona ndakadai so maybe wakagona kumbovhundusira munhu but paunouya nepolisi kumba aibva atiza ende polisi haimbozorambe ichiita follow up kuzotsvaga munhu kuti zvazofamba sei vanotongoignora wobva vatongokusiya woti kana azodzoka mozoya naye kupolisi ofuchi munhu haambobvume zvokuti ndanzi nepolisi ndizoya newo kupolisi unenge wangozviignora zvakadaro sitimeli taigara tichirovana saka rimwe day munozoti munhu wechikadzi ukagara uchishungurudzwa unoramba une bundu pamwoyo une hasha pamwoyo uchingoti one day ndichamuatakawo saka rimwe day ndakatoti ndichitobika sadza richitokwata akangosimuka pambedha panga akarara achibva atotanga kundirova ndakarwadziwa musiwemba ndangotora poto yaikwata yenchibva ndangomudira ina ndinotomboona kuti munhu akuvara akatotanga kutodebhera kuti wandikwadza inini nehasha nchibva ndaienda futi pamusoro pake bva ndatanga kunomurova achiri ari kusuka kubvisika skini yayi saka manje vanhu vakatozouya bva vatonditi imi makwadza munhu hamusi kuzviona here nehasha dzandakandinadzo panguva idzodzo handina kutombozviona kuti munhu akuvara zvakadaro saka iye akabva angobuda mumba ini ndokutosara nchibva ndatorara ndikangoti amebva angopotera zvokuti akuvara ndezvimwezvo saka chakazwa ndinetsa ndechekuti hembe yandakanga ndakapfeka yakasara ine zvinhu skini iye yaisuka yakasara yakazara zvinhu zveblack ndozvakazotondipa shungu kuti saka munhu uyu akuvara saka nini manje ndandisachaziva kuti oraiti abuda aenda kupi saka akabva aenda kumba kwemuzukuru wake asvika kumba kwemuzukuru wake achibva atoti sekuru sungisai munhu uyu anokuurayai iye achibva vatoenda kupolisi vaenda kupolisi kumapurisa muzukuru yaitoda kutoti ndisungwe inini polisi iye murume achibva atoti handisi kuda kuti mukadzi wangu asungwe chingondipai tsamba yekuti ndikwanise kunorapwa chete achibva apiwa tsamba achibva aendeswa kuHarare hospital sitimeri munhu anga akakuvara akagara 3 months muhospital saka inini manje handina kuzowakamupisa pai wakamupisa pai pachesti zvichibvika dumbu rose machesti yese iri zvine muhapwa munhu kudai so asi mambanyatsa kurwira icheko chaiko sitimeli kana vanhu magara muchinetsana munoziva kuti munenge muchirwira zvinhu zviri simbo zvisina basa rese dhiye racho roro chakatoti ndimupise nyaya kuti amai vake vanga vachirwara vanogara kumusha vaitorwara saka vachibva vanga vakaadhmitwa kuchipatara saka pakaita tete vakatoti ngatiite macontributions ekuti paite ichi pamari tibatanze mari iendese kuna mama inchibva ndatoti asinzawo mama kumba kwachina kusina munhu chinditsvagirai mari inini ndiende kupi ndinogara hangu pamba mama vari kuchipatara saka manje iye akabva atoti hazviite izvozvozvo unenge uchindirongera wakamira sani chii saka takabva tangotanga kuchinjanisa mawords ofuchi ndaitotaura zvinhu zviri right kungochinjanisa mawords saka iye zvakatomubhuva ndopa atotanga kundirova saka
ndakazodza hama dzake manje kuti ndapiswa nemukadzi ndiri kuchipatara chichi hama dzake udadza toendawo kuchipatara kuya kunomuona kanyini zvakandiremera papa namwe tete wandaiwirira nawo zvanga zviri nani tete waye nchibva ndatovaningetedza ndichida kutoziva kuti munhu ari muwadhi chii ndingoendawo ndinomuona tete vaye vachibva vataura ndichibva ndazoenda ndichisvika kuchipatara kuya chibva todza manesi kuti handitombodi kumuona apa iye anga aramba kundisungisa kuti handitombodi kumuona ngaasapinda chichisi kanyini ndakaramba ndichingoenda everyday ndichingoramba ndichienda everyday vanhu vekubasa kwake vakundituka chichi saka munoziva kuti wazoita zvinhu zvakadaroka hama kana shamwari dzachona dzinenge dzakutoona sokuti iwewe waita chiri rongo ufu ichione ngowagara uchimboshungurudzwa pese apa but vanhu vanenge vakanyarara vasingazvioni vana tete vacho unenge uchivaudza but vanenge vasingambotsiuri hama yavo saka iye akatozoona zvisho kuti ndiri kuramba ndichiuya endapo ndakutopinda ngondita sati saka waida kundiurayirei chichi chikukuda chichi akagara 3 months chitimele ari muchipatara zoti kana nanhasi munozoti ndiri kushaya kana hope ndiri kurwadziwa takazosiyana zvedu patwa ne2 years tasiyana but ndichiri kurwadziwa pamwoyo kuti wangu ndakambomuita sori but izvezvizvi ndiri kushaya ndoita chii chinongoita kuti ndingofila kuti ndiri munhu wandakaita naye mwana yese but mwoyo wangu sisimeli ndiri kurwadziwa kuti ndakapisa munhu ane mavanga anoda kwangu mavanga ekupiswa wakura haperi saka chisiteke ndiri nemavanga so anotori nemadzivanga chimeli ekuti aripi kana operation kuti achekwe uripi baba mwana ari kuzimbabwe munotaura masafi kutaura tese tunotaura tese uzoti kana ndikashoterwawo nemari yechikafu chemwana kana ndikafizi zvavo vanobhadhara ngauzoti mwana aroda chakati vanoita zvavo but ndichirongofila soruti kunyange munhu achazoroora achazomutsanangurira achiti kudii ndomuitirei chinoita kuti andiregerere kunyange ndikaita chinhu chokuti andiregerere simela hambo ndiregerere tipe namba timufonere tikumbire regerere tipe namba timufonere tipe namba tifone tikumbire regerere tipe tikumbire regerere zvakanaka anyatsoona kuti yapindigana nawo asingazivi uri kurevesa aticheda clear kuti aiwa regerere atisiro kuti ari kuchiri kukudai ndinokuti she feels bad nenyaya yekuti yevanga raminaro tumira nhamba ndifone saka uri sei nemwe kopatse nemwana muri kugara muri tu abadona eish pakaiparika itipiwe nhamba tifone ipiwe nhamba tifonere murume wake tikumbire regerero zvakaoma kana usina mweya womunhu zvisvo zvinokuhamuta zvinenge zvichikudla chaiko chaiko yesi munin'ina zviri sei zviri sei mushe taura chinzvo ini ndingodawo kutaura yangu I was married before ndikagarawo kwe16 years pandazosiyanawo nababa womwana nenyaya yechipambi ndobva ndazouyawo muno mujoni ndobva ndasanganawo this guy takagara 3 years but kugara kwatakaita nababa wemwana ndakatoita mwana ndakatoendawo kumusha kwavo ndikanoita chirooro kwedu vakabvisawo mbichana havana kunge varooravo zvokungoti tingozivana chete but ndaida murume sisimeli even until up to now handinokwanisa kuzoita mugowa ndomuda handidi kunyepa asi chakaiti anga asingarovi anga asingatuki munhu anga ari quiet zvekuti ukataura nyaya dzake kuvanhuka vandoti iwewe ndiwe unoita sei ndiwe uri kunyepa murume uyu ndinotaura chokwadi ndaifarira kuverenga manovels ndichangopinda muno muSouth Africa ndakapinda 2014 ndakasangana naye mugurupu remanovels neyakungokomera ndaiva ndiri munhu aifarira kuverenga manovels sterek ndobva
ndobva angonditi unonyanya kukomenda chichini kuti angotanga tachinjana maconducts inenge iri kupretoria iye ari kujoburg I like one thing about Kola uyu akataura chokwadi chake kuti ndichiri kutomuda ndinomuda munhu wangu haasi kuvanzisa nyaya yake. The same applies naKola uya pekutanga MC page ataura kuti ini ndoda kukumbira regerero because handina peace of mind. That's of which ndosaka ndazvipira kuti ndipe nhamba ndifone tikumbire regerero. So Kola regai taura nyaya yake tinzwe kana ichiwaranda kuti mwene baba kuti muri kuchiri kudiwa nemudzimai wenyu tinovaudza why not, she's being honest. Taura tinzwe Kola. Zvadaro first day ndakamushanyira inini kujoburg anga asingatoshandi but anga akatondinyeperao kuti ndoshanda ndikatokwira from Pretoria ndasvika ikoko ndikatonzwa tsitsi katosiya ndamupawo mari yerent handishandi basa rine mari ndoshanda madhombe mari shoma shoma but ndinombohasira kutengesa chichi semunhu wandakandada ndakamuda sezvaari and still nanhasi I feel the same asi problem yakaita mumwe wangu handauza kuti kumuwana pagroup remanovel kwandaita uko ndo system yani yake habudi mumagroup indangazi ini ndaiva mugroup remanovels jet but iye anga atori mumagroup emadating site ayo ende anga ari munhu yekuti musisika anopinda mugroup anogona kunyenga vanhu 5 mugroup 1 remasingurere aibuda weekend anga asina zuva rairara asiri pamba ndakatozotaura naye akamuvha from Joburg akauya pano pabasa pamwe ndomwe ndakambokufonera last day tapindirwa nemurungu chipiti ndobva ndakataura nemurungu wangu akamuvha from Joburg akauya akashandawo pano pandinoshanda takungogara tese asi aibuda every weekend because aishanda Monday to Friday weekend ndo paanobuda Saturday odzoka kumba kuma 9:10 anga asingarari asipo but aidzoka asachidzoka late saka inini tichitanga kudanana kafoni yake anga asingadi naye akandiudza kuti shamwari kanoda kuti isusu tigarisane zvakanaka safarira kubata foni yangu saka ipapo ina hangu handakazvitadza saka ndaitaimirawo kana adzoka paya ndomubvunza aingotsika ndopaakazobva ndaiti kana arara paya otaura chokwadi chandaita ndomuka ndotora foni yake ndobvisa line ndoribairira mufoni yangu ndovhura WhatsApp wairohwa nehana sisi 20 vanhu vachiti bebi hani switi hendisamu wafamba sei papanenge aenda kuvanhu 5 zuva 1 arara navo vese aila mushonga here handitozivi vakoma paya wanditapirira paya wazonditapirira paya wazodai apa kupedzisira kwatakazoita vakoma katakazogara tese 2 years ndakaita nhumbu patakangoita nhumbu yava ne3 months mumba mushini wanga usingachashandi saka aita akabuda paya ndikaona mameseji mufoni adzoka ndaisa mulaini mangu ndomubvunza kuti kondeipa ainguti aikumbira regerero kutengerwa firiji yesori kutengerwa chakati chesori aitenga and kana aita mhosva yake anokukumbira regerero ari pasi saka ndakazopesa ndava nebitterness ndaita hasha ndairova sesimerera handidi kukunyepera ndaikiya nehuni kutora kana chidanda chidhina kuruma but iye aingoti sorry mukadzi wangu, sorry mai mwana, I'm very sorry. Kuchirova kudaro ndikuda ndiye aidaro iwo ndiro zvinenge chirova muna chikumbira regerero ndichirova chikumbira regerero akangodaro on foni ndaingobata nemaoko ndochikora nepakati ndokanda mvura kana kubhoirisa mvura ndokanda mvura pedze pasina mazuva kuti agare asina foni mwoyo worwadza kamari mari yake aishanda handidi kunyepa aiuya nayo yese yakakwana hapana chose hapana chaita ndechekuti kana chibuda aikukumbira 100 rand bebi ndokumbira 100 ende aikupa rudo rwokuti achibuda so unotomuperekedza kubus stop anokuudza kuti ndawana peace job somewhere achindake kunolambasta vakadzi vake 5 achenda kunolambasta vakadzi 3 vana pazuva waizorora
Saka kana iyo paizodzoka kubva kuvakadzi 6 achiyakumba kwamuri nemi aitokulamba sai zvitori nomo ini ndaizogumbuka zvokuti taigona kupedza mazuva tisina takatsamwa asi chakazoitika ndechekuti nyumba yakazopedzisira isingachashandi vakoma pandakangobata nhumbu yane 3 months kusvikira ndizvare mwana asi kwete kuti achitozama rudo here rudo rwaro rwakazara kuti ruzere chero ukarova ukadini chero ukarova ukadini chero ukadini aingokumbira regero ipapo mumba zvisingachaita handiti waitoti kana ukatomubvunza kuti unozviitirei dambudziko ratinaro munomba ngarichingoita remumba ukunze unenge unoitei oti ndida kunotraya kuti ndione kuti zvinoita sei zvinoita here waingozoro achikuudza kudaroka ndopaunonzwa hasha worova nemambama wotsika akaenda nemavanga angu ekurumwa akazongoti paya akati ndobva azonyengawo vamwe umwe mukadzi su aishanda mupretoria womadhundo wose ndobva ndaona vachitumirana manudhu ndobva ndaona mapicha aya mumemory card ndobva ndabvunza ndikati ko mukadzi uyu ndiani ndobva atorohwa neana akati mapictures yawo maona kupi ndikati ndamuwana mufoni ndobva ndatsvaga contact yemukadzi uya ndobva ndamutaura ndikati noziva kuti here kuti munhu wauri kudanana naye uyu murume wangu akati ina handina kunge ndamboudzwa kuti ndine mukadzi saka sorry mainini ndava kusiyana naye mangwana mukadzi uyu akabva andifonera akati inini hangutaura chokwadi murume uyu ndandamuda saka kana atipite barika toita hedu barika ndobva ndati zvebarika handidini handizvikwanisi ndokuzorongedza kwaakaita akarova pasi akaenda akanogara nemukadzi iyeye asi akaenda ane mavanga angu saka paakabuda achina kugara nemukadzi uyu iwe makatozosiyana kuita nakuti ndakuinda nchadi chichi akangoenda iri Friday hana kuoneka ndakangozobva kubasa iye akatanga kuchaisa ndobva ndabvawo kubasa taingoshanda pamurungu wanobva ndawana asimo asi hembe dzirimo ndobva azouya iri weekend inotevera yacho iri Sunday ndobva yakunotora hembe ndopandakamurova futi ndikamuruma kukusiya basa angatosiya apa akatosiya hei amamarova maimwana mairova akandiudza kuti ndaida hangu kuti tigarisane tichengete mwana akure tiri pamwe chete but unopedzisira wandiuraya mwana ndewani ndewake wenyu mese akura sei akatena 3 muna September last month saka anochengeta mukadzi wacho waanogara naye hatombozvitenderi iye akashanda kamukadzi waanenge anaye anomupa mari yese saka mukadzi wacho haatomboiti saka murume wenyu ndiye ane zita rinotanga na B haana zita rinotanga na B alright okay saka asi imimi nyatsa kundiudzai imi pamapa relationship yenyu munhu uyu muri chiri kumuda maiitigwa rudo maimwana mainanzviwa pasi petsoka maipfugamigwa hazvitiwi nevarume zvapfugamigwa nemurume uchinzi sori kani wochikina iye achiti sori kani achiuchira unorohwa sembudzi yafa maimwana yapinda mumuriwo anotokurova iwo ari rongo anotokupandukira but mamakaona munhu wenyu sai chamakadzidza ndoda kuti tibatsirane kapana pane vamwe lesson yamakadzidza kuti nhasi murume wenyu mukaona mumwe murume akafanana naiyeye kana kuti akauya murume uyu nhasi muchachinja papi muchaita sei because nditombona kuti munenge mutombozvishora zvamakaita murunga ndogogongwa ino ingati bhiya zvevarungu kuti marungu regai tifana kufonera nigirigiri tifana kufonera baba vaya namba dzauya tione kumbira edu regerero Daireka foni baba.
baba vasidaira foni mugoringa foni kuzimbabwe. Yet, baba was good for an answer you get try for one more time too. Don't I need to get the news of Zimbabwe. Vanhu vari kufonera akawanda mirai ndokufonera ibheki ukangobhaza chete ingobhaza usiye ningirikiri ndokufonera ibheki. Ndokufonera ibheki ingobhazai musiye musarambe muchifona ingobhazai. Tikanimbowedzera airtime. Ndimbotenga airtime ndiwedzere. KuZimbabwe kako. Zimbabwe wakaoma. Ndinoisa airtime ye 200 rand mufono. Tifonere bankuru bamni. Tifonere bamni. Ha zvakaoma. Kurohwa senyuka pina mumba. Pinda straight. Makadiko babata naka. Tiripo makadiwo zve. Tiripo aiwa ndifunga kuti munondiziva muri kutaura nevanonzi Mother Diaries kana kuti Sisimeli. Sisani? Sisimeli kana kuti Mother Diaries. Ndiri kuSouth Africa kunoko. Ndauyawo ndiri mutumwa. Nehanzvadzi yangu mundibata ndatumwa naMaitanaka. Ndofunga muchiri kugara mese. Pane incident yakamboitika yekuti vakakudirai zvakakudirai mukatsva mune mavanga acho. Saka havanisi kugadzikana. Vane guilty conscience samwe vanofila bad like ipapapa. Because tiri vakadzi hedu tachitotsuura nawo hedu panyaya dzemudzimba, nyaya dzekukuvadzana, nyaya dzekudi idzo nyaya dzegender based violence. Ndopavacheyawo nyaya yavo. So normally vakazhinji tinoti reach out kumunhu yedu tichikumbirawo munyatsoona kuti munhu ari kushowa remorse. Muchifanira kugara na musingazivi mai vakuru sho vachikumbira regero on behalf of mwana uyu kuda kuti zveshe chibva pamwoyo pake. Okay. Saka shuwa bamni tinoti tinokumbira regero zvakaitwa neumwe abiya yedu mukadzi uyu. Mufunge mukugwawo mukutsama munobuda zvinhu zvakawanda zvokuti vana ava vazofunga kuti ndinogona kuenda kujeri. Havazozvifungi ndikasiya mwana. Ndinogona kutouraya munhu. Tichifunga kuti hatikurudziri violence zvachose. Hatitokurudziri. Saka tinongoti dei zvaigona mumwoyo menyu bushuwa muvaregerere from pasi pemwoyo kuti naivo vakateerera varipo pachirongwa vakwanise kunzwawo muchitaura. Inyaya kuti yakaitika ka. But indakangozviti inini zvati inini mandiri zvakabuda ini. But munoziva kuti kune munhu anenge akazviita hazviperi zvekumhanya. Because iro ndakaita namunenge munaro apa kuti muri mune mwana mose apa osiya kupaizivanga. Saka ndatichitomubvunza saka unofila sezvika ndinotorwadziwa kuti even mudzimai pomo achazorora nevanga iroro shuwa utsinye hwandakaita. Ndosaka tatsikana mati makaregerera yenyu aiwa maitana muri kuzvinzwa muri pamhepo apa tiri pamhepo anyway. Tiri pamhepo. Saka vanenge vachikunzwai zvavo muchitaura. Saka kana muchida kuripwa hanzi kana muchida kuripwa taurai zvenyu ndo vatu vasenda message izvo zvikudaro. Abozi inini ndakambozvitorera pakuti munombozva dzimwe nguva ka. Inini ndine zvinhu zvinondinyaradza zvakaita sekuti tikateera tikaverenga bhaibheri chaiko ka. Pane paita anongonzi baba vedu ari kudenga. Pane panozondinyaradzapo kuti mutiregererewo kutadza kwedu sezvatinoregerera sekuregera kwatenda kuti taenda kuzviwa sokuti
inini kuti Mwari andiregerere handifani kuregerera munhu kuti andibira bhobhoendi andibira mari yangu izvozvo zvaakaita izvo ende kangozviti chi kuti Mwari inini ndiri munhu ndewenyu nandida kuita munhu ndizvozvo kwakaita ikoko inini hangu kwandiri ndati zvongoti bamnini maitana vabva vatijoina right maitana ndafonera babatana ndinawo pano it seems zvavo is a very good man vakakuregererai kudhara ndichiteerera mashoko vari kutaura saka maitana babatana varipo manga mati kana chida kuripa muripe zvenyu but babatana vati ina handida kuripa so taura nababatana varipo sisimede munozoti mumwoyo unonge uchifunga kuti yesu munhu kamwe akakuregerera but kwauriwo unenge wakazviita unenge une bundu pamwe unenge uchirwadziwa kuti munhu waachazowana achazomutsanangurira kuti kudii mwana vanondibatsira here there but ipapo panondibata kuti hongu makandiregerera zvenyu babatanaka I don't know kana makandiregerera chibva pamwoyo penyu but handisi kuwana peace ndokubatikana nezvandakaita inini ndikangoti inini kubvira ndofunga tichiri kugara tose inini ndati assurance yekuti ndakakuregerera ndakangokupa even though zvazvo pakazoitikawo zvimwe zvinhu kuti inini even kuti de kwakuti takaramba tingori tose inini ndakandangokuregerera saka inini stance yandakangotora pakutanga yekuti ndakakuregerera haizofi yakachinja nekuti chi nekuti hatichazi tose iwo wakwakuenda kwangu inini first stance yangu kuti ndakakuregerera haina kugopa yakachinja zvakangozvo ndakangotaura pakutanga ndizvozvo nazvino zvinongoitika izvozvo the fact yekuti inini ndikasakuregerera meaning kuti even natanaka handichamutori semwana wangu ndinongomutora semwana wemunhu akandikanganisira saka kuti mwana wangu asununguke agare upenyu hwakasununguka ndichimuda semwana wangu ndinofanira kungoregerera une sosi yake kwaakabva kuna amai vake babatana ndandimalidzekisira gejo mashoko enyu anotobata maitana you lost a good husband my Nathan I don't know what happened between you two guys kana the fact yekuti kazhinji vakadzi vakarambana nevarume vanotakura bitterness yekuti umwe atodi kana kutaura nemurume yeye dei wanga ari murume yekuti angasina kumira zvakanaka hawaichema zvari kuita zvichikumbira regerera ungade kuti ndezvakezvo ndakamukaurisa ndanizi vanga rangu but the fact yekuti wadzoka ukati ndoda kuti ndikumbire regerera nabatana it seems kuti he was a good man iwe ndoonoziva maflops ako awaita ndoonoziva pawaikanya ndo hatisi kuti vanga vari perfect naivo vaivawo nemaflops ava vaita but kune maflops ekuti anongotaurirwa hakuna imba isinganayi hakuna imba iri smooth inotoita maups and down wakarasikirwa nemurume akanaka pamaita amai Nathan handivaziva hangu baba Nathan but wakarasikirwa nemurume akanaka zvekutodaro zvakaoma sime wakaiteiko iwe munin'ina baba votana vanga voda kutaura vazozvidzora pavati dho pane zvimwe zvakaitika vanga voda kutaura soka zozvidzora wakaitei Hello, Batana. Ndikati mushure mekunge mbaitika zvinhu zvakaita saizvozvo zvaka. Handizivi kuti maybe because of mavanga ndanga ndanawo here or whatever here. Kuda iye akafungidzira kuti inini handida kumuregerera zvichibva pamwoyo pangu. Then ipapo ndo paakatanga kutsvaga hake dzimwe shamwari. Atsvaga dzimwe shamwari dzake inini ndikaedza kutaura naye ndikaedza kubata vabereki kuti uye ndo zviri kuitika zvakadai then inini handina kukwanisa kuonawo mhinduro yakati help yandaitasira kubva kuvabereki vavo saka munoziva kuti inini handaikwanisa kuti ndiende kuhama dzangu ndichidzidza kunzi ndawana mukadzi achidai ndizvozvo saka inini ndakaedza kuti tibatsirikanisa izvozvo ndichibvawo kusaidhiri kwavo but hazvina kuitika sokudaro then zvadaro pakambozonditi rwadzei ndepekuti inini ndakati rimwe zuva ndaenda kubasa semazuva ose ndakawana imba yaempty maitana akatika zvinhu zvose
akandisira gumbezi 1 poto 1 yekuti izveni poto haikwakuti isina kana mubato akatuta everything akaenda nazvo atuta nazvo inini ndikambobatwa nehasha ndikati ndomundoedza kumutsvaga but inini hapana kwandakwanisa kutsvaga mutumbudza muzere chini kuti ndimutsvage ndimuwane handina kumuwana kusvika ndangozviti Mwari mazviita nepurpose maybe kuda zvaigona kuti pamwe kuda kwaigona kuti zvaizokonzera kuti tiparadzane nerufu inini naizvozvo ndakabva ndashayiwa kana izi musungu kuti ndiite follow up kuti ndimutsvage kuti uri kupi ndikangonyarara iye hake ndiye aitofona achii hamusi kuvhunza kuti mwana ari sei ndikati inini handibvunze kuti mwana maybe kutakura kwakaita nemwana iwe wakapruvha kuti mwana iyeye asiwaani here pamwe kuda chii kuti danga ari mwana wangu wakandaura kuti babatanaka ini ndaenda saka zvimwe zvokuti izvozvo zvakandibata but izvozvo zvacho zvadaroka even patakazotanga kuti tatanga kusangana mwana ndo chinhu chakaramba chakatibatanidza pakuti even aenda nemwana akaramba achingovhunza kuti dhedhe wangu ari kupi ende dzimwe dzenguva inini ndakambosvika pakuti handichada kubva ndakasangana naye but zvimwe zvakaramba zvingondibata kuti pose paaifona aipa mwana foni kuti taura nadhedhe wake ende mwana aichema achiratidza kuti aifona achiratidza kuti ari kuchema dhedhe yaimunditore dhedhe yamutore saka inini ndakaona kuti maybe inini ndautosvika kuti ndakukanganisa mwana haana chakakanganisira haana zvaakandikanganisira inini ka ndandiri murelationship yakanaka sani nemwana wangu saka inini handifana kupanisha mwana wangu because of amai vake vandiita zvakazo then inini ndakaita effort yekuti ndisangane naye nditore mwana but zvazviri strict pamwana ndikati saizvozvo even pandakasangana naye hapana pandakambosvika pakuti inini wakazozviitirei ndakusanganawo naye tikakurukura ndikati inini mwana ndakuenda naye ndikatora mwana ndikaenda naye kumba kwandaigara tikaita almost a weekend half here ndinaye mwana handakabvira problem naye nemwana mwana aingobvunza zvimwe zvaaibvunza but ine handaiziva kuti ndiite open up kumwana asi chandakaona ndechekuti iye anga asina kuudza mwana kuti chii tose saka izvozvo ndo zvaikonzeresa kuti mwana angoti chero nguva dhedhe vari kupi dhedhe wacho airini even up to now handisvimbi kana akaudza mwana kuti chii tana kana dhedhe wako hatichazivi tose kuti ndakamuti aiwa iwo ichi you have to open up kumwana kuti umuudze kuti mwana asagara achikunetsa because the more acharamba achikubvunza ka zvicharamba makaroora here babatani makatoroora okay hai saka izvo ndozvo zvakaita kuti inini ndingosvikwa pakuti iwochi zvichazokunetsa ivhenyu kana ukangozinge waroorwa iwe kuti mwana acharamba achikubvunza kuti dhedhe wangu gara wangoudza mwana kuti tanaka nadhedhe wako takasiyana dhedhe wako vakugara kwavo vakutedzawo zvimwe saka iwochi kana uchienda kundoona dhedhe dzatarisira kuti uchangowana kuwana vamwe amai vasirini saka ndo zvinhu nyaya dzakadi dzakangoitikawo hanzvadzi izvozvo kuti ndo zvinhu zvakaitika inini amaitanaka handira kumutsinga asi kuti munhu akangodecidawo on kuti angoita izvozvo asi imwe chandakaona ini chakaputsa imba yangu inini kutaura chokwadi hanzvadika inyaya yemashamwari mashamwari wemagurupu kuti akanyanya kuti kutungamidza magurupu nemashamwari kumberi zvokuti izveniwo ndakambosvika pakuti up to now ndiri mashoko andakamuudza kuti inini ka up to now handikwanisi handifile zvokuti ipapapa ndo pari kundiremera kuti izveni kuti nditaure nambuya vatana kazhao zhauka ndinombowa nepfungwa dzokuti nditaure navo but ndinoshawa dzati power yekuti nditaure navo nokuti ndo munhu akatiita let down pakuzosvika tizoita padown for marriage yangu ini kuti havana kundibatsira semwana ufuchi munhu vakadasa mai amai vangu but havana kundikwanisa panguva yandaka sorry yako hanzvadzi sorry unoona zvinoitika sometimes zvimwe zvinoitika kuna namai zvinoitika kuna namai dzimwe nguva nezvekuti vanenge vakaudzwa zvimwe tisu vana tinenge takanganisa tonosvikopa information kuna mai manje mweyo wekubereka waiva unongotora saidi remwana havachabvunzi rimwe saidi kuti vanzwewo kuti
naichi chiri kuitika ninoona. Saka mai beish vakangatsika dei manga musati marora henyu vabatana inda ndiri kukumbira ndakazvina ndiri munhu mukuru kuti ndimbokumbira kuti hazviitire kuti mudzokera nemuri ukoko muchidzana panyuwani uyu wedu tichimbodhila naye tichimboshanda naye zvakasimba kuti imba inochengetedzwa sei murume anochengetedzwa sei imba ino zvinofamba sei kuti iye zvino ndofunga chachidzidze wakunyatsoziva kuti varume ende unotoenda ende kunzoko kunotonhora mufungi hanzvadzi kunotonhora kunzoko wawana munhu wakuona kuti ndawana munhu wangu kuti akuchembedzana paine mwana kudai muchengeta mwana wenyu muzvinyatso otokura muri mese bemapo pamwe matove nemumwe izvozvi hanzvadzi ipapo izini pezisiri ndane mudzimaika nangu denda ndisina kuti ndakarura zvangu hanzvadzi ipapo zvapo pa decision yange yakandiomera because hazviri kuti panguva yake yatainesana hapana vaikwanisa kuti batsira vaitovepo ndichiedza but zvaita seizi if ininika because idambudziko randakona inga ranga ripo ndekuti yange iri age difference kuti maitanaka takasiyana nemakore aka anopinda kuguma achiraudzira saka ndakaona ari mukuru ndiani ini ndirinda ndiri mukuru saka iye maybe akaona hake sokuti ininika semurume ati kureyo akaona asina future mandiri zvakaita kuti adecide nechi kuti aronge hake on future beside inini but what worries me ini ndiri kuti chinhu chakazvinge chakunditirwadze ndechekuti munhu akazokonzesa kuti marriage yangu iparare naye aitwa munhu angari old age than inini saka zvekuti ndakapedza ndinoona kuti airtime yangu yapera airtime guys isai airtime guys ndagwadziwa nenyaya yamaitanaka namabatana munoziva ndasati ndavabvunzawo kuti kwemi mairovawo here mukadzi ndasati ndavabvunza kuti mai vairovawo here mukadzi airtime yangu yabva yapera guys handichina airtime yapera ndaisa 200 muchiona apa yapera ndaisa 200 rand muchiona apa yatopera gundu yapera hani ndofana direct idirect kokai yapo yatopera 200 kwai yaenda MC page ndikona kufonera pa WhatsApp but murume ndanchifona pa uyu maitana kwaisa iwe ndisire ka iwe ndewane pimari ndisire ile ndesawo wana asikana hello maitana sisimeli wakaporonga mfano wangu sisimeli zvavanga vakutaura ndandakuzvinzwa ndanzwa vachiti vanga vakaroora kupi aiwa havati ndakaroora here vati chero dei ndanga ndakaroora vati chero dei ndanga ndakaroora okay ndansina kupanzwa saka ndanzwa vachitanzi mama vakakontribhuta kuti imba yangu iparare hanzi ndakanga ndatora mama samama wangu pandakaenda kuna mama vakatedza kundibatsira zvidopa vachema vabatanapa because vatedza kuti vanga vane bhondi namai vaini chinondaita sisimelika kunana sisi vangu kunana tete vangu ndokwavaifanira kuenda zvaiita here kuti iwo waenda direct kuna mai vangu kuti mama tiri kunetsana nezvakati nemwana wenyu zvaiita here vanga vakaroora here because kuna mama wako zvaiita because mwana wamai vako asi mukwasha wavo mwana wavo vakaroora zvakuita kuti vaende direct kuna mai vangu but vanga vasina kana kuroora kwaingowa kubika mapoto ibve mumba kwedu kwaitoti kukaita nhamo vanga vasingandipe even mari yokuti ndiende ndinochemawo ndiende kunhamo ana sisi vangu ndovaitondipa mari yetransport yokuenda kunhamo sisimeli zvavari kuti hanzi imba yangu yakaparadzwa neshamwari ndo zvakatozoitika malast days but kwese kumakore kwatikatanga kugara tese hwaingowa upenyu hwokushungurudzwa sisimeli ndichirohwa achisvika pakundisa ruoko kuzasuku achiti ndoda kukuuraya sisimeli ndairohwa zvokupinzwa screwdriver mumuromo ndichikuwadzwa but ndiri kuona hangu vanhu vari kufuridzira kuti vabatanaka munhu uya uya wekuti akataura
even hama dzangu vamwe sisi vangu vakazotenda vasvika ndichirohwa kuti zveshwaba munini vanhu vaifungidzira kuti ndinenge ndichinyepa pandinenge ndichitaura. Munhu ari soft akanyarara zvekuti vanhu havamufungire, iwo unenge uchitaura ndounenge uchinzi uri kunyepa, handi murova. Saka pese pavanotaura munotofungidzira kuti zveshwa munhu ari wrong, hongu ndiri wrong somewhere, but ivo vari wrong. Ambona sisi Melinda irohwa zvoti ndandiri kuda kuzosvika navo ikoko kwavo kumasaidhi avo. Zvino airtime ndo yabva yandikata. Ndandinototi kana vachipedza tazva ndobva ndati right, zvamunenge mataura kuipa kwese kweex wife yenyu kwamaitana kwemi mamurisi linyolo here angel marriage ishi mamusingarovi muneda kutaura navo nchidaro. Zvino airtime yatidi yabva yakuti nandichifana direct kuvada kana kuti chii. Ndakasvika ndaita zvekutengesa, ndichita zvekutengesa ndichitengesa. Babatanaka vaitoda kuziva kuti nhasi wazotengesa mari zvazofamba sei. Kusvika ndawana part time yandakawana mai vavo vaitondibhadhara mari iri nayo. Akavaibuda even mumba usiku unonokera mai vavo nemurume wati ndoda kutoziva kuti muri kupa mukadzi wangu mari, ndimi muri kufurira mukadzi wangu ari kundihurira. Oficha hapana chavanomboti mukadzi wangu ari kundihurira. Kwataitoenda kwashona ndichita zvekutengesa, dzimwe nguva taitoenda tese tichitonotengesa tese wozodzoka kana vasiri kuenda kubasa. Taitoenda tese but vaitonditi kana wasvika iwo paunenge uchizvava ukangoita handi munoziva vanhu vanoita zvekutengesa unoregere kuudza vanhu even vechirume munenge munave vavo kuti hanzi ndiwe murume wangu unofanira kundintrodusa pavanhu. Babatanaka vanga vari munhu muhombe by fast. Kavaingofungidzira kuti pamwe neeji yemukadzi wangu ari kundihurira, of which zvese izvozvo simeli zvanga zvisingamboitiki. Handi muona babatanaka vakatanga kungopopota kuti muri kupa mukadzi wangu mari chichi, kusvikira baba murume womukadzi iye ati imi baba kana musiri kuwirana nemukadzi wenyu musafungidzira kuti makutoda kuti mundikonanisa inini nemukadzi wangu, nenyaya yekuti muri kuuya muchiti mukadzi wangu ari kufurira mukadzi wenyu. Mukadzi wangu anoziva kuti maitanaka vane murume. Saka inini kana makuuya muchiti mukadzi wangu ari kufurira mukadzi wenyu muri kuedza kuti kudii. Vaingofungidzira kuti ndiri kuhura, kusvikira ndatozoona kuti zviri nani ndisiye. Taingorovana pamberi pemwana akatarisa, ndikaona kuti ndiri kushungurudza mwana wangu. Ndo pandakasvika pakutsvaga imba vasingazive, ndikatakura zvinhu ndikaenda. Ndaenda ndakafungidzira kuti zvinhu pataingozvitenga taingoti zvinhu zvemwana. Saka ndakazongofunga ipapo ndakatodza kuti kana muchida zvenyu mubhedha uyai mutore mubhedha, handisi kuuda, ndoda kutsvaga mubhedha. Ndozvandakatovaita nenyaya yekuti ndakafunga zveshwa ndakatora zvinhu ivo vaitishandawo vachiisa simba ravo. Zviri nani ndivapewo chimwe chinhu. Ivo vakuenda vaingoti kana kuti ndikabuda ndikaenda kwasisi wangu kana ndikaenda kunokilina kumba kwamai vavo, vaitofonerana mama kumusha votoisa senda mameseji vototi mwana wenyu akasvika 6 o'clock kana 4 o'clock asati adzoka ndakutozviuraya. Vakuthreatena vabereki vangu, futi vabereki vangu vachona hakuna chavanga vakamboendesa vanga vasingatovazivi. Ndaitochera ngati ndodawo kuenda kumusha, handina kana grocery randaimbotengerwa. Vaigona kutengerwa zvinhu ma1 chikafu chaitobatana kavaisimbotenga mapeki zvimakesi zvechikafu mumba. Ndo zvavaita vakatambira pazvaperera zvitengwa zvimwe. Vabatana vakasvika pakutenga zvinhu ma1 kusvikira ndisisachazive kana payslip yaiuya, kusvikira payslip yaisisachauya, kusvikira kadhi ndisisachapiwa. Zvinhu zvese zvakabva zvatanga kuchinja. Vakadaita 2-3 days vasingadzoki kumba waisavabvunza. Saka ndapedzisira ndangoona kuti saka zvemba ichona paripo pamupaona uchiti unenge uchishingira munhu wako unenge uchimuda zvoti munorovana muchiita sei, but unochitonzwa kuti zveshwa ngaandirova akasi munhu wangu ndinomuda. Kusvikira wazosvika pakufinikana kuti zviri nani ndisuduruka hangu. Ndo zvandakaita. Handina kusuduruka zvo, ndakasuduruka ndichinogara nemumwe munhu. Zvavari kuti hanzi ye akazondisiya achinogara nemunhu anga achitori muhombe kwandiri. Ndezvekunyepa kwangu kumba kwachona vakatombouya vakatomborarako. Vandakangosvika pakuona kuti unogona munhu anogona kukuzadza zvirwere nezvandiri kuita zvinini. Kana vandida vachida kudzokerana neni ngavanobvisa mari kumba kwedu fesi. Baba vangu vasati vatomboshaya, but ndakaona futi kuti hazviite. Ndo pandakangozoti arigani kusiyana nazvo. Saka pavangavotevera vachiuya kumba kwawaigara, asi ngoti istori yangu iri kungobvawo pamwoyo pangu kuti ndakavapa vanga. Inini vakandikuwa vaindipa mavanga, but mavanga vakandipa akavhara. Inini vanga randakavapa ndereupenyu hwese. ndizvo zvaiva watadza wako uri kuita unapo kuti zveunikikiri zvevanga ivanga reupenyu hwese usingaperi. Kana I think kola maitana just move on, vakakuregerera kupisana takatopisana taisambotonyanya kunetsana zvekunyanyisisa kudaro zvanga zvisingatombonyanyisise. Tikatopisana tikatogara tichitowirirana zvakanaka-naka, mavanga akatopora tichitongowirirana zvakanaka-naka pasisina kanawo prop. Tainozonetsana here and there tichirova nawo tichimbonogadziriswa nevaitigadziriswa vechikuru zvichiita se, but batanaka vaikungofungidzira kuti neeji yamaitanaka ari kundihurira.
Right, but waita sorry wagona muningi wangu, and I would like to believe vabatana vakakuregerera. I think it's time for you to move on now. Vakakuregerera. I think it's time for you to move on now. You wait to move on, vari kwavari. You wait to move on, uri kwauri. Okay. I think ndo zvingoripo wagona wakumbira regerero waita mwana akabva kuvanhu zvezvimwe zveyangove indangariro history vakati vakaita move on ndo yakanga iri problem yauti ukangoita mistake vanenge vakati iwo wakandipisa wani ndikakuregera seusingandiregereri nokuti wabata mamessage waraiti saka kandakurova inga iwo ndakakuregerera unopa wakandipisa saka unofanira kutondiregerera vairamba vachingozvidzokorodza vachingozvitaura saka ndakaona kuti kunyange pandakazobuda pachona mba handina kuvaoneka kuti babatana kaina handichakuda pandakaona kuti kuonekana kwachona taigonopedzera taurayana simeli tairovana vakatomborova nevarume vemuraini kunzi imimi baba imimi tinogara chingokuroona muchirwa mukadzi anyanyotadze mukadzi wainga tinomuona achienda kunotengesa wani sei muchiramba kugara muchirwa mukadzi unonzi zvikomba zvako ndo zvandirova apa mwana anenge aripo anenge achiona anenge saka ndikaona kuti ndikukanganisa future yemwana ndiye ndichikanganisa mumafungiro emwana ini ndakafeila life yangu but mwana wangu ndiye ndichida kuti aite zviri nani even up to now mwana wangu haazive kuti ndakasiyana nababa wake tatova ne 2 years nemamonths tasiyana haazive ndakasiyana nababa wake ndikatofona kumusha izvezvi anototi mama vari sei dedi mudze dedi kuti ndiruda bhasikoro mudze dedi kuti ndiruda chakati ndongoti orit ini ndotovaudzawo zvinoita here simeli kuti neage chiri nemwana ndotomuudzawo ndakasiyana nababa wako kana ndoudza ana makore mangani 3 kuti ndakasiyana nababa wake ana makore mangani ane 8 mudze because uchazoda kuita move on upenyu uita mumurume uchiita mumurume asira zvinomuita sei iye achiziva kuti nababa kamsati masiyana mudze chokwadi ndisati ndaita move on yekuti ndingatarisira kuti dai ndachiita imwe imba kana kuti dai ndatotsvaga munhu wekudanana naye kana kuti chii handisati ndasvika pese papo but ndofungidza kuti kana ndazosvikawo pastage yekuti ndakuchiroorwa ndopandichamuudza kuti mwanangu handiwaisoona dhedhi wako takasiyana takugara navamwe dhedhi ava I think ndo zvandingazoita kwete kuti ndotomuudza ko kana mangwana futi tikadzokerana vakamuka vati ndakuda mukadzi wangu vakanorora zvine bhara chaizvo ndo ini ndambomuudza kuti nababa wako takasiyana ndinozomuudza futi kuti tindienda kupa mwana confusion. Alright, iwe uchazongona kunguva yaunona iri good kuti uzodi uzokwanisa kumuudzawo chokwadi kuti nababa tisiri tese kuti ndiyarini because uchada kumuvha noupenyu hwako ende pachaona the next guy now is going to confuse even more kuti zviri kufamba sei dhedhi wangu ariko saka I think ndiwo hakusama vemwana uchaona kuti waveve ready kumuudza rini zvakanaka isisimeli waita hako maitana vangataura kuti zvakatozongoitika malast days ende takatombogara zvikatozongoitikawo malast days hazvisi zvokuti isisimeli ndakahura hapana vanoti hanzi ye takazogara pasi nehama dzake babatanaka vakakudza isimeli munoti hama kunyepa sisi vangu chacho vakazondisvikira ndichirohwa ndakagarirwa ndichirohwa ndo vakazoti bamnini ene ndoye ndiye munhu aitovarambira achiti unonyepa iwo ndoproblem ndiye akazosvika vari pasini chaipo chaipo but ndo vakazochiudza vamwe kuti murume uyu hamusi kumuziva saka zvinhu zvinonetsa kuti munhu anotanga kuudzwa neunyoro hwavainahwo vakatanga kutaurira mabhaibheri vhesi unoti zveshuwa vana mufundisi chavo vakasvika pakuti nhai imi mainyarara zvinhu zvese izvi zvichiitika zvichisvika pastage iyi munhu munozwa kuti simeli kune vamwe vanhu vaivai vanozvarwa vari abnormal vaivai vekuti anokwanisa kuenda kumombe anokwanisa kusuka anokwanisa kuita basa rese repamba but anooneka kunzi munhu wemudown syndrome batanaka ndiye munhu wavakanonyenga iye vakarara naye musikana yakasvika pakunakirwa akatoudza vanhu kuti ndirudana batanaka takatorara tese chichi munhu anosvika pakutuka achikuudza kuti musikana iye antori nekupfuura iwewe saka unozvibvunza unoona kuti munhu anyanya kundidzikisira achienda pamunhu akadaro ukuudza kuti musikana yatori nane kupfuura iwewe wachona ndekupa handisi mukadzi yenhumba saka unoona kuti hasi kundiremekedza varume havarambidzwe chihure munhu anohura but munhu waanozonohura naye simeli zvakandibata pamwoyo poti munhu wokuti varume vese vanenge vachinoponera pamunhu iyeye kuti kunyange vanonoprotecta vasingaprotecti munhu asina unyatsokwana. Hey, saka pakaipa pana babatana vangu vakafanana neuyu vakafanana neuyu
saka zvinonetsa kuti vanhu vangandiblema kuti wakazorasa munhu kwaye zvikazoita sei simeli ndaingoshingirira nditi hongu murume anohura ndinoshingirira but munhu anenge achiekta achiratidza kuti mukadzi wangu ndinomuda munhu umwe musi anokuti sori ndakatadza sori mumwe wangu moramba muchiendera mberi noupenyu munorovana but unongoona kuti hongu tarovana asi mumwe wangu anozoekta kuratidza kuti ndatadza andimuona but kozosvika pamba unoona kuti izvi zvazonyanya mukaona munhu wechikadzi osvika pakusiya simelika inenge isiri nyoro kuti ndine nchishingira kuti pamwe mangwana upenyu huchanaka achanoroora vabereki vangu vari kuzviziva kuti ndiri kugara nemurume haana kuroora hake tine mwana asi kana aane mari achaita se acharoora hakuna mukadzi anomboda kuti ndavakaimba ndasiya mangwana ndavakaimwe imba ndasiya unenge uchishingirirawo makore ese waya acho naingwa makore ekushungurudzwa zvimwe zvacho handitokwanisi kuzvitaura zvinhu zvese zvaitoizoitika kumashure but inini nyaya yandanga ndauya nayo inyaya yongoti andiregerera kutadzira ndakamupa vanga reupenyu hwese rekuti kana hama dzake dzinongoti uya mukadzi wake uya wokumupisa uya yanguva referensi yokuti kana neni inonditukisa kunyange nemukadzi wake waacharoora babati ndereva naona babati anapa pavidhiyo yanachitadza vani but anyway mini wangu wagona zvisingaita kumbaregero let's move on handiti vari kuti vakarorawo iwewo let's move on upenyu hwako so that wiginochi at least vakuregerera ndozvinhu zviri important wagona strike zvawaita wagonesa inini wangu vari kuti hanzi iye ari kuzviziva kuti ndakamuregerera pazvikaitika ndakamuregerera but inyaya yekuti munhu airamba achingoti ukaita mistake uzive kuti ndakakuregerera saka unofanira kutondiregera uzive kuti pawakambondipisa paya aitongoziva kuti kana achida kutongoona kuti ndinobatikana kana kuti ndinozvidzora kana pane zvandinenge ndaita akangoti uzvizive kuti wakambondipisa andozototi haanotobva apusa saka zvaibva zvandibata kuti orit saka achazondiregerera zvaita sei ndakatadza yesi iye akanditadzira aindirova aindipa zvimwe zvinhu zvaindirwadza but ndaingoti ndozvazvinoita but vakaroora havo but zvino vakaroora like vakatove nemwe mukadzi vatove nemwe mukadzi taura kwavaita saka I think it's now water under the bridge zvakatopera hazvo handisiri shungu ndakavaudza ndikati unoziva here kuti nini kumba kwenyu ndinozikanwa ndakaita mwana newe kana ndichikudaka ndinongodzoka ndinongowadza kuti ndadzoka handina kana problem nazvo kana muchingoda kuchemera property yacho kuti property yatakanga takatenga ndakatoichinja property yacho nairi kumba ndakaichinja mubhedha ndowanga watosara checho ndakati chuya ndakatoti maspika vaingochema kuti naye maspika nemamwe maspika so ndikati uye mutore vakauya vakatora ndikati chuya mutore mubhedha wacho namunongoti hanzi unovata nezvikomba zvako pamubhedha wandakatenga uye mutore mubhedha wacho musafungidzira kuti kana ndakasiyana newe ndakuita chihure chero mukadawo nditaimira pandinogara munopaziva pandinowanika munopaziva pandinoshanda munopaziva saka munongouya kamoona mondivhima zvamunenge muchida boziva vaiita sekutoti ayo ndiri kutotadza kudzokerana newe nekuda kwokuti utori nezvauri kutoita of which handina mbobvira ndavati uyai tidzokerane kutaura kudai simeri hazvire kuti unenge uchida munhu bheki kufila sori kuti kunyange vakaroora munhu wangu vachamuudza kuti kudini zvakafamba sei mangwana ndikazofona ndichiwadza kuti ndiri kudawo mari yemwana mukadzi uyo anongoti saka iwe mukadzi wako iye aida kukura iye ndiwo uri kuchengetera mwana hai but anyway I think iye zvinezvi yangosara nyaya yemwana yekuti motarimba nyaya yemwana since mese makaita move on zvachingopera at least wakaregerekwa ndo pane nyaya hombe waita hako mini wangu rega timbodza omwe ari kufona ati vari kuti kudii waita hako stereki thank you very much hello muri right kuri sei kuri bo zvako indinosara yangonyaya kurovanaona mabhangu zvakaitika ndezvekuti takaroorana 2012 handiti ndobva tagara tese zvakanaka tagara tese for 4 years 2012 13 14 15 ndobva tarambana because ndine magirlfriends so after that zvadaro ndakangoenda ndozvongoti ndakangotomudza kuti handichada ndobva ndatongopeka ndakangotakura amonaki yangu diki ona
dzanga sembe dzangu dzemwana wangu vachaenda umba kwedu kunogara umba kwedu so ndasinokira zvinhu zvangu apa hatinambogara takarovana so dera ndakazochidzokera manje ndada nokliya zvinhu zvangu ndobva anditi wakati hauchada nezvangu so kumba pedu uri kutsvagei usachatombowe zvako panapa so iye anga chine makizi ake pamba bedroom yedu kozi mwana manga nekiya yake kuti kana ukabva kwako unozongopinda mbodi utogara mumba so akabva andibira mbama ndakamira pagedhi zvikanzi papano achakakuona pamusana pana nonga achidhina chida kutema nacho ndobva achimhanya achinopinda mumba saka amumhanya achinopinda mumba ndanditori mumashure make ndichimhanya ndakangotosiya mwana pagedhi papo gona kuti sara uchipinda chimhanyira kunopinda mumba saka mwana pavana achimhanyisana akabva amhanya vachiteera amwene vangu vachimhanyawo vachiteera kwavanaona vachimhanyisana achienda mumba ndobva ndasvika ndobva ndasikochipinda mumba muya mubedroom ndobva ndakiya dom ndiromba muya makizi vandamesa mumwe ndakapfeka jeans skirt vandamesa mukamwe kadiki ese ari 2 yake neyangu vandadzisa mumwe jeans skirt ndobva tachitanga kurovana paya ndikati wandidirembama ndobva tatanga kurovana sesimili takarovana amwene wangu vagumira pahwindo vachidedzera kuti vanhu mhanyai muone vanhu vari kuurayana pano ndakaitange ndabatwa neshavisisibeli ndakangosimudza mubhedha metresi chitoko bhesi remubhedha ndobva ndaritsika negumbo kungoti kawani pwa kanga waniri pamubhedha achibva radona ndobva ndatanga kubva ndazvuva puranga riyere ndanga kumurova naro puranga riyero paandiruma chigunwa ndikati aiwaka hausati watanga saka vanhu vaimuti mubate umupusha auya kupi pahwindo tikwanisa kumubata uzomoya makizi muhomwe tigone kupinda pai mumba ipapo ndikati kana zviti ndakamurova sisivele zvekuti ipinda nhasi ndomudzira tsitsi ndikamuona zvangu ndomuona hangu kufamba chako chako nofamba mutsipa uri parutivi haatogona kunyatsototendoka zvakanaka nakosi ndakamuzhaka ndezvarini kuranga rembedha zvaiitika 2016 uri muna December Christmas akatotamba achienda kuchekapo saka from ipapapa mazobogona pinda muyadhi ndakatozopinda ndakatozopacho vanhu vakazoita kutotema dho rakatozoita kutotemwa kuti akwanise kubuda mumba kozi vanhu papasina aikwanisa kundibata kozi ndaiti ari kungoya pahwindo chete aida kupinda pahwindo ndokumupwanyira maglazi amen saka kutema kuti vapinde mukati saka ndichiona kakuti munoona kakuti inonzi chi violence iri kwese gender based violence ocho iri kwese anyway tichadambouya timboti varume uyaitiwe tionozvanobudikirawo here timbonawo here threat chete varinoda chitodoenda ndinorohwa kauti ndinotukwa ndinodai havatauri vanhu ivava saka pakupusa zvozongana sekuti ivo ndo maabusers mahombe but truly speaking vakadzi vanoabusawo vanhu varikowo hostereki varikowo but kana muchigona itaurana nyaya yemwana muri kutaura ini panyaya yemwana wenyu zviri nani nokuti kana munhu ufamba mutsipa wakabhenda muri makazvikonzeresa ini chinondinetsa sesimeni chekuti I think inini kapato nezvine chitoitika pandi because handina relationship kuzobva ipapo handina relationship yandopinda ndichibuda ndisina kurovana nemunhu wacho saka ndinomunati zvinhu handinotora kuti zvinhu zviri pamuri mimi moda mutoda kunamatigwa imimi even last year December ndakapotsa ndatozotambira futi Christmas ndakasungwa mukomana ndaenda naye zvakanaka amwawo bhiya rake nandimwe doro amwa bhiya rake payapaya saka ndakamtichandekumba zvikanzi aiyo bhiya rangu rakasi ndaplaya song masongs angu panobhadharwa pangaenda pataveni pangaenda asi panobhadharwa mari uplaya masongs ako unenge uchida after that mari yako yapera yemasongs ako 5 akunge waplaya zvovharana saka ndakamati aiyo panapa padese akawanda vanhu unongoza zvine zviri December handekumba saka ndakudafonera imwe friend yangu ane mota ndikati auya undipike pandiri panapa ini handisimbofila comfortable because ini hanambojara zvogara mumataveni zvino uibhangu anoti tondisegara pai panapa ini handisi kuda so friend yangu paakauya paipai nemota ada kutonditora vangu vakabva andichanzi wamudedzere chii muda kutoita zvemaboyfriend enyu mamwoko ndobatanga kundirova mazvona so tanga kundirova ndikataivazve hatidaro ndobva ndatanga kumurova futi iye wacho ndakamubvisa zino 1 saka ndotoskypini kana kuti nditi munhu ndinokuda soka sisimeli ndinotosvika because I know kuti endapo chinenge tatozorovana
but una matigwe mainini ubvise mweya wewe kurova vanhu vepauro ndinouziva mweya wewe sorry tuse yako inda unotsvaga batsiro ubvise mweya wewe uti zvazvinoita manje unopesa kuzobuda pasiripo mweya wewe unozobudira pasiripo wakakanganisika zvinomira mushe ende kuchipa ndinorovana kana nemunhu ka kana ndisina kuona ropa remunhu kuti munhu ari kushururuka ropa kana ndipana kutanga ndataona kuti munhu aya mankoromera dzangu dzazara ropa ndoti ndichozosiya munhu mangoromera chaiwo ndo zvaanoita mangoromera amene mukazombobvunza kwenyu kuti havana kumbokuisai vangoromera iwaya muri vana mudikere because marovero enyaya munoita asi normal marovero enyaya munoita asi right munorova zvisingaiti vanotanga sisimeli munhu nongosingatombode kumurova ini chandakaramba ndechekuti ndorohwa ndakamira handite neva ndinodzosera ino handitange kurova munhu but ino handitanga ndinokudzosera ndizvozvo zvakaoma maiti yenyu varume kwaidzika mai muchapera kurohwa mukazvirega vakadzi amabhinya kuzhoko marovero amunozoita kone kuda kusvika maona ropa kana kuroi kwenyu ndekwechibhinya chaiko kurova kudaro munhurume saka manje muri kudana naiko zvina muri kurovai wandodana naye izvozvo hatifati but ndinombozvinzwa zvangu sometimes akandibhohwa zvinombotondibata zvazvo ndinengozwa ndangomujambira munhu memudadozoseki akatokubhowa ninge wadatokiya zvino ucharohwa zveboyfriend ye sinanozaazvinoitika pandirika ine handitonyatsoutozvinzwisiko ndega pachano ndinenguva yekuti ndakagara pasi ndotombozvibvunza kuti but ini ndinozonzi ndite munhu akaita sei kumbawo chaiko ndichikura vanongoti hanzi ndozvakangokura zviita mai vako ndongorohunwa mai vako mai vako akakura vachingorova vairova baba vako wakangozvitorodzera kuna mai vako aiwa mweya iyoyo yemadzinza muningi nakayemarudzi inodamburwa wazvinzwa inodamburwa zvina basa tokai zvakaitwa nevanhu vangani mufamily menyu iwo you break the case pauri nekuti kana musingagoni kubreka case muchita basa kurova vanhu zvina nekwela mita yenyu mari nekurova vanhu zvina muchita hako business handi ndizvo zvaunogona zvokurova uchibva haiwa hako nevakadzi vakushungudzwa nevarume muchinotinha varume vacho mubhadhara kubhadharisa mari uyo yafuti nemurume asingavati kumba momutinha futi murume wacho mupuwa yenyu mari zvinani you make it yebusiness kana musiri kukwanisa kuti muite cut that mikiri inochi that seko iroro rekuti vanhu vanenge vachingorohwa muchingorova vanhu vamunodana navo uri kupi uri ujobheki ya kana zvisiri kubva maininiita henyu mari nazvo nokuti kana une chipo chako ushandisa kuti hamari nacho mai mwana unoona isiramo tonzuka itotaurisa kuti ndoshandisa chipo changu chochichi kutochiitisa basa shandisawo chipo chako chokurova vanhu tichiite mari vakadzi vari kunetsekana kuzhoku haiwa uchinokiya vanhu handifungati chipo sismeri haisi munhu chipo chinhu zvokuti zvozvinoitika kana ndagumbuka mazozvese anengo unotanga unorova munhu mbama usina zvaakuitira kana wagumbuka munhu kazvoshuva munhu unomurova kana usina kugumbuka hapana zvinotobhoitika nendori munhu bho but kana ndagumbuka manje ndinenge ndinozokwanisa kutaura after ndarovana nemunhu yatsoona kuti zvoshuva ayo hamuna arikubuda ropa nokuti varume vari vachidagaisa kuti vamborohwa vabude ropa pemwana saka kana zvazonyanya kunetsesa kumba ku $1000 yako unongombata momutsamwisa obva atsamwa owinda kubva kweyonoyaza kunokiya murume wako kusvika anyazoti mupewo mari aite mari kana magumgwenza kuona kuti warohwa kumba chitora monyai umupe 1000 wobva wamutuka womugumburisa kuti asvika achikiya munhu aone ropa ndozvarume vadzikana ndovazvevadzikana kana sismeri ndodopira mujeri ndine mwana wati munhu anombosungigwa kurova munhu haambosungigwi kurova munhu ungonobhadhara iwe unokati $1000 iwe unongonobhadhara $50 yako fine wodzoka worova futi umwe kusvika vakukujaira kuti uri pabusiness toza chiposa chako kuti tinorova vanhu pano ne$1000 kana vari varume vemudzimba vanetsa vaya kana vari anenge achivata every weekend go out achiendesa ndi $1000 anovata one day out
unawo kana pa 700 apa anowana uchingwesa maprice zvitinde uchingwesa maprice zvitinde zvakadaro aiwa but you must pray for that spirit. Spirit is namuna zvakanaka because one day uchati uchiurova mafaisa uchiwina zvokuti du obva warova munhu pakaipa obva ati pasi d obva fira ipapo. Ndinotomboedza sisineli ndinonamata but aiwa ndinonona ndikagumbuka ndifana kuti ndikurumbidze kubaba nzvimbo because ndikagumbuka andikwanise kutaura. Kutaura kwangu ndokudinge kutori kurwa ikoko. After ndarwa ndopangazokwanisa kuti ndikwanise kutaura nemunhu. Pasina izvozvo tisina kurwaka hazvinditiri. Mungandibvise panzvimbo but munhu endomurongera chete ndichamubata. Atimazviona. Atone chipo chake guys no. Ane chipo chake anokutsvaga zvakakubata. Kana wangomuvhiringidza achikuti si yake. Uchunga zvapera uyezo kukutaimira kuvandira uyezo kurikitwa zvako. Saka handizivi tunasa kuti aiti hake chipo chake ashandise talent yake. Akaisa chipo chekuzinyorova rume pano vanenge vachikuridza vakadzi. Munokurwa moita kushoma kudzimba uko. Moita kurwa kushoma kudzimba uko. Nokuti mahawana kutinwa kudzimba uko. Munorovawo zvina vakadzi vari vachinoreportawo kana vakaona kuti nikuru mukadzi kunonzi ndasungwa voti rova biya wako marishi muchirova zvokudaro zviya munoita mushe munoita mushe unopara unokozorovawo uchiziva kuti ndiri pabhizinesi hauzozorovawo kwazvokuraya unorova uchiziva ndiri pabhizinesi its business unokorova zvokuranga chete chisiya asi imboimagina guys iri nyika imboimagina iri nyika yekuti kai murume wamainhinga akarohwa kwakanowaiwa munya kudiaries murume wanga ne 3 days asingauyi kumba akarohwa singaiti kwakati takanotora munya unohwa kuti ya seunotsva murume anohwasa anotsva mai mwana ichitekeshera kudiaries kwane munya rinorova varume vanenge vanonoka kuya kana tisingavati kudzimba paweekend aha vantomugora nepfuti chete. Aiwa tinenge ritori dhimoni mai mwana ritori dhimoni chairo chairo rinenge zimurume dhimwewo umurume wakagara pauri wezishavi rinenge rinoti kana ratanga kuti autozviona usiri mukadzi rinenge ratoda kuti afaite chirume chako chako unenge uchitori mweya zvina chikuza kuti break the circle zviya. Zvishonga kana kuzvishona uzozokana ndikatanga kuti honde yacho hapana anondibata kunzonge kana kwatoya munhu wekufamily kwangu inini. Aiwa mangoromera kona mangoromera batsirikana ubviswe waita hako munin'ina wangu. Thank you very much kola tamboseka umbotisetsa sharp right. Okay guys, aiwa ndambotandira nemida kuenda ndoda kuenda kutsvaga zvima swiping machine builders inonzi builders woko ndanotsvaga zvima wiping machine zvangu zvebusiness ikoko. Saka guys ndambotandara nemika tambotandara ndi vanhu vachokuramba chifona ndinotopesira. Hello kola Neli mamkase. Ndakusora mamkwasora sei? Square. Okay, and page ndikuona hangu nyaya dziri kutaurwa nevanhu dzekurwa kwavo dzekukurwa mudzimba. Ndi-talk show. All right. Mbundinzwa? Ndirikunzwa talk show All right. Inini hangu namandikangotibatsira nepapo. Inini chekutanga itindi mumbaka munoda communication. Kazhinji chinonyokodisa kuti vanhu vari lack of communication. And chimwe chinhu chinoitika ndekuti kana muchitadza kucommunicate it's like tomboti mane paitika kaera kadiki iwobva ngoshandisa kuti sei azondidai instead yekuti mugare pasi mutaurirane nyaya inopedzera muchibwa ende marwa kudaro nyaya dzenyu pamunenge muchinopira vamuchapira muchapira vanhu kuti vanokuudzai vanotaura maonero avo vamwe vanokupai good advice vamwe vanokupai bad advice and at the same time nyaya dzekushare nevanhu especially tomboti waenda kumafriends unosvika kumafriends unotaura zvaunotaura nditi vamwe varume vanobva vati shamwari ungajairwa nemukadzi vamwe vakadzi obva vati shamwari unoita ungajairwa nemurume dai wadai handiti at the end of the day wakutosimudzwa hasha dzanga dzaserera
wakutoti uchidzokera kumbeko uchanotsvaga chinhu chekuti umutokonye nacho kuitira kuti nyaya dzedze dzamaitirana dzedze mudzitangidze kuitira kuti wo uchiita zvaungaita se waudzwa nevanhu kunzou. Vanhu chavasingazivi ndechekuti kana muri mumereji muri vanhu tu vatokura mese mune pfungwa mumba munotonetsana. Hapana imba isina maarguments, dzimba dzine maarguments. Even kudzimba kwedu kwatakabva tiri mabrothers masisters nevabereki tine patinotombonetsana, but at the end of the day kunetsana kwedu ngakusagumire mukurwa. Ngatitsvage the other way yekuti tigadzirise zvinhu. Yes. Ngatitsvage other way yekuti zvinhu zvigadziriswe zvipere, nyaya dzedu dziperere mune zvakanaka, kwete kuti dzinoramba tinopedza nyaya dzedu mukurwa, because it's like kana uchinge warwa wakutokonzeresa another problem. Like mukolambo taura kutanga ari kutaura kuti murume akanga ari kuhospital for 3 months, zvakakonzereswa nelack of communication, zvakakonzereswa nekuita zvinhu uine hasha. Sometimes kana mchinge manetsana ipananai space yekuti mumwe ari uko achifunga achiri fresh, mumwe ari uko achifunga achiri fresh, and at the same time mese muri two yedzai kuti one of you pamunonetsana azvidzore. Nyangwe uri right, try by all means to control your emotions. Unoenda kuside unotanga unogona kuti I'm so sorry nezvandaita, kana kuti unogona kungoita ukawe wobuda panze vanhu pamene chinetsana paipe wobuda mutoine wotoenda kwaunoenda, because paachasara achitaura ari mubemomo hapana panoramba achitaura achizoti munhu uyu haasisi muno anosvika paanonyarara muziki. Then pauchadzoka iwewe try by all means, ukaona kuti mumwe wako haasi kukwanisa kudzoka nyangwe ari wrong, iwe try by all means kuzvininipisa. Unodzoka kwaari kuti ini ndasvira kuti zvinoti nezvinoti pepe sora ako kana ndakukanganisa the same as isusu vakadzi unoti baba ningi I was trying to say this and this and this, sora ako kana ndakukanganisira but ndozvana ndichitry kuti asi kutaura. So zvese izvozvo zvinopedzisira kana muri vanhu vari kuziva zvichinangwa chemiri dzenyoka munopedzisira muri papage 1 mese makuita zvinoita zvimwe chete, because mukada kushandisa kurwa obvious munokonzeresa maproblems akawanda, and it's like hapana kwamuri kuenda. Ini chandozana ndoti kana muchinge maroranaka muri kutarisira kuti kusvikira mukufa, but kana situation yacho kudai so hazvichagudi. And also sometimes we have to tolerate each other. Let's say munhu waurirwa wazvibata kuti uyu munhu ndozvaaita, kazhinji kacho especially iye wazvibata iye azoona kuti wazvibata ukanyarara munhu iye anofa anotanga kufila guilt ega, anokuzvikuvadza ega because anenge achisipoti saka uri kufungei, saka chichi chaitika, saka this and this. At the end of the day that person achazvidzora ega because wanyarara. But problem inoitika ndekuti kunobva kwaita kuti uyu ari kudhonzerana kuti nandinzwara, uyu ari kubata iwe wanya, kana kuti pamwe pacho upange kuti unzwise kuti mumwe wako ari kuti sori sha zvaitika handisi kuzviramba but ndokumbira uregera. Iwe uri kungoramba wakatsikamadzire kuti kana handingaitwa izvozvo, haakana zvakati zvakazodai, haakana haumenchani zvichindiitira. Guys, mumba munotoda kuti muzvidzore, mosangana pamwe chete moita chigwani ndokuti zvinhu zvifambe, but at the end of the day ukada kuchita saka mamarriages ari kufa because of that. And iyo nyaya imwe yekutanzi mafriends, then nyaya yekuti hama chaidzo pane pamwe pekuti especially hama dzemukadzi. Guys, hama dzemukadzi ukaenda ndikatoenda nechine dambudziko rangu ndikatoudza kuti murume wangu ati zvinoti nezvinoti, vanokasika kuhakira, vahakira vanotaura nekuti vakubatikana nezvaitika, havatarisi vachitarisa the bigger picture yekuti in future zvichazive. So at the end of the day handisika inini samai vemunhu mwana wangu wayo akataura, ini ndobva ndafunga kuti kana mwana wangu angambonzwa, ndobva ndandotaura kuti kana totofunga mombe nengoro kuti chete tinotaura takurana nezvinhu zvako, but inini wachoka kuti ndichifunga kuti ndachembera ndasvika pandiri panapa ndakatombosangana nezvandakasangana nazvo ndina baba mupa, zvimwe zvezvinhu zvokuti handikwanisi kuzozvifunga. Maybe patinozotanga kuzoona kuti takaita a very bad decision, it will be late nekuti mwana anenge atobuda mumba, ende mangwana unogona kuva chitukiso kumwana wako kuti makandiregerera pandakava ndichikupai advice ndichikupai problem yangu makaitonga nenzira isiriyo.
ndozvimwe zvinonetsa. And at the same time wo zvimwe zvacho zvinoitika nzoti inini handiri kubata masides ese. Tomboti pamwe pachona tinogona kuti advice yekuti dzoka kumba inoshanda, but pane painoshanda tokutoona kuti izvinhu zviri kuramba zvichiendeka zvichimbodzokorotwa so many times. At the end of the day tinofana kupa munhu kana kuti ngaachimbobuda ombonorefresha than kuti aise ariske upenyu hwake. And also the other thing, mumba chemo munoda kunama because kune mhepo dzisingadi chakanaka guys, especially ukaona une mweya wekuti mukanetsana munotanga kurwa, unongotanga kutongofunga mweya wekuda kurova munhu ziva kuti unotori nedhimoni risingadi chakanaka. Dhimoni iroro richakupinza panguva yakaoma, richakupinza pakupara mhosva, richakupinza pakuita kana kuti upinde mujeri ugare makore akawanda uri mujeri kutadza kana kuchiita mwana unenge wasiro. Saka zvese izvozvo zvinoda kuti vanhu pamunenge muri mumarriage mukaona masangano nedambudziko rakadaro, one of you must control his or her emotions. How old are you? One of you anopamba. Hello? How old are you? I'm 29. 29. Are you married already? Huh? Are you married already? Inini sisimela handisi married, but handidi kukunyepera marriage yangu handina kumbobvira ndakarohwa. Murume wangu akatobuda mumba kune rufu, takaparadzana nerufu. Wakatoshakirwa, wakashakirwa nemakore mangani? Hello? Wakashaka mune makore mangani? Ndine 26. Saka 3 years rwega. Saka uri relationship? No, handisi. Okay. Uri single wako. Saka makanga magara makore mangani murume wako? Ruda try ku understand. Magara makore mangani? Ndakarohwa ndine 23 achibva ndine 26. Saka 3 years magara mise. Musati matobuda honeymoon phase here. Kuti yanga ichiri honeymoon phase. Mama tobuda honeymoon phase here kuti yanga ichiri honeymoon phase. Ndati manga matobuda honeymoon phase here kuti mama chibuda narudo roko honeymoon rwuya pa 3 years guys. I think handifungotanga tabuda because it's like atina patime taiti pese patanetsana nditika taidzoka mukutaurana chitu. Iye aigona kudzoka otondokuti baby wona paitika chinoti nechinoti ndingachita zvinoti nezvinoti handiti. Then totodzoka papeji 1 takutotanga kuenderera mberi. Kunetsana taitomboita makambosangana ausati wambosangana negindagoriya rechirume repazimbabwe apa rinenge richikudza kuti communication inonzi communication handitonge sumba mangu ini uda kunditongesa chiyo chifunga kuti kuzama kuita communication nemwako kuti ugadzirisa iwo bvokuzira unitongesiwe unitongesa kuti who are you uri aniwe panoti inini pano inakutenga inini zvokuti kana mwe kuti mugare pasi muite communication mukutaura ime mwanakai hamutofuma kanyawani ariko varume vakadaro, trust me, they are there. Ukuti shukudza kuti uri matured, uri kuda kuita kuzama kuita zvakanaka naka zvotesti ngatiite communication ngatiite haripi kana kuzviwa kutokuza kuti kure uko communication nekuita sei handiri kuzviwa pano handiwana. Saka it's a good advice that you are giving kuti mukuona maningirira communication is the best, but now I understand pane ningikiri pane vamwe vari masi vanosinga understand chinonzi communication ichocho vatoripo zvachose ipapo zvechomutaura chokwatisine. But also inini ndinoona sekuti chimwe chinhu chakaitika murelationship yangu tichiri mukomana nemusikanaka taitaurirana unoziva kukundirana pachina kwekuti ndebva ndatomudhodha ashamwari zvawanguite zvanditese handizvifariri. It's like you know abuse yatinosangana nayo mumarriage kazhinji kacho ukada kuzvidzikadzika ukada kuzvitarisa inenge yakatobva izvo uri mukomana nemusikana ukada kuzvitarisa kazhinji kacho because unenge uchiti achachinja nekuti unenge uchida kumpa rudo ende uchimuda but usingazivi kuti pane chimwe chinhu chauri kutorera chekuita chiri kukura kazhinji ndo zvinowanzoitika. But inini someone anga ari open zvokuti ndaitoti pazvatoitikira papo ndabva ndatoneta kuti inini zvikezvo kana watoona kuti zviri kunetsa ngatisiye hedu because inini ndichine mukana kuti ndiwane mukomana neuchine mukana kuti ndiwane musikana ndo mashandiro ataiita iwayo. Okay. Aiwa pakanaka hapo munin'ina wangu. Thank you very much nekutipawo advice temadzimai kuti kwai communication tagarai pasi mutaurirani. Kune varume vanobvuma communication idzi garai pasi nevarume venyu mutaurirani. Unless wakawana kozi ginda goriya riya kana warawana kuti ginda goriya try to avoid his way.
kuti musasangane pakati apa nokuti unogona kungoshugwa. Andoona iyo ofambira ko muchingokosana kudai kusvikira shungu dzaserera magona kutaura zvakanaka muzutaura. Andimaona. So thank you very much Nina wangu waita hako ufunge. Okay, thank you so much. All right, sharp. Okay, bye. Guys, chill indeed. I'm going now. I am going now. I'll come back tomorrow. I'll come back tomorrow, guys. I'll come back tomorrow. And tozo continue mberi. Iyo hii acha isati yapera iyo hii. Toda kumbofamba nayo tichiona va victims. Ari vakufona wakawanda apa. But time. Nyaya dzema red flags. Toda tichada kunzwa zvese. Tichanyatso wana nguva tinyatsogara pasi kadai. Ndigai ndimbomanya. Ndimboda kumboenda pandambosvikapo. Mbonoona kuti zvandoda kutsvaga ndikashwana here. Tozo continue hanzi video dzamaenda. Alright, moda kuona video ramudhara. Baba. Saka ini ndikaita kana ndichibwe kana ndindoka ndinongoenda pane chijosetsa. Mai mwana chimavideo zvese ndotokatoona ka. Ndotokatodambuka nekuseka zvangu ndindoka. Stress yangu gona. Ndimboiti stressing. Energy yacho kana mai mwana une kujamba from one corner to corner. Kati jump. Jump. Kati koi. Kati jump. Kati koi. Jump. Koi. Zvakaoma wedu. Uyeka munyika mune vanhu vavo munyika. Zvakaoma. Ndomaona kuti vanhu kakuzvoka zvakafamba sei. Zvazvamboita sei kuti vadai utoziya regaiti zvisekere zvedisi kufa kwakauya guys. Regaiti zvivarigwe isu kufa kwakauya. Ndochimboita serious nepasingandipita serious. Toza kuzvisekera munhu kugwadza mbavhu nekusekera. Andimoona. Hapana kuti yatuka here guys. Chakaipa kutukana nevanhu handizvo here guys. Mahoma. Asi vasikana aya asati vabatika. Ngatidzivese vasikana venyaya. Because mahoma arikuda kuuya pane varidzi venyaya. Vakataura izvozvo. Mona. Koi yacho zvakaoma. Baba vakare. Kujamba kuti jump koi. Jambi koi. Jambi koi. Jambi. Utoona kuti chakaipa kuti guys tichizekera chizvara here risina kuti kwawana iva pamberi nebhora. Hatisi kumira pamberi nebhora. Saka guys ndokubatai zvakare pachikamu chinotevera ndika musaka zvakanaka. Good day.